Magadi Africa, magadi vana va baba. Munokokwa pazambara rimwe ya mutsveni musi wa10 Mei. 10 Mei tashevedzwa tose vane nhamo namatambudziko, vakatakudzwa mutoro, vari kutambudzwa nezvikwambu zvepanyika, vari kutambudzwa nevarovi venyika ino. Uyai musangane nechiremba Tizzy Michael Makokwa mose. Makokwa Africa, makokwa vana vababa, mashedzwa rimwe ya mutsveni. Uyai tiponeswe, uyai tiyambutswe. Raburuka zambuko, rauya zambuko, kwauya kupona kuvatema. Uyai 10 Mei paLusaka Highfields, Lusaka Highfields. Asangane nemuchinjiko wedu, asangane nekupona, asangane nezambuko, rauya zambuko rababa, auya muchinjiko kuzotinunura. Atisangane ipapo 10 Mei. Hallelujah.